Kwedu no mabuja tauya Nhau dzanyasi dzogumisira dzosondo lino nyasi zuwa ndi 12 mwedzi uno wa Nyamavhuvhu. Tapasara mazuwa 11 basi kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Rekai tikunyepeika kuti musazoshichidziwe ba ipapa kana munhu ukange wakanganisa kunyora pabepa rokuvhotaro rokutanda unobvumiwa kuti ndipei rimwe uchibva wapowa rimwe richibva ranyoriwa pasi kuti iri rapowa munhu pochipiri zvichibva zvaita zvakanaka. Toramba tichizviti wanhu kuzivai kodzero dzenyu. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Nyasi kwaburika masoko ari kuhwadza izvezvi kwaiwa noZANU-PF kunzvimbo dzokwedu uno kwaMutoko, kwaMapona, kwakapondoro nokwapawandiwa kwai mabhuku yaye wari kuita kukuwadziwa izvezvi nokunyepiwa kuti kwai wese watinofungidzira kuti ndio bato rokupikisa tiri kuwapa wanhu wokuti waende kowavhotera. Imi kaimi zvakaita kunyangara. Dai wanhu wokwedu waita kufunda kuti kuseenzesiwa basi kuti iwo wagoje zvinonaka wegani, imi muchiramba muchingopita kutobora manyerere nomuromo. Idi dai maita atusvinu mabuja. Pokare do kunyepai kuti zuwa ramangwana Mhanduwe WeNhau wari kuparura interview yawagoita na mumwe ari kuda kupinda mudare reparamende mapango mapengo. Tichakunyepai zvizere ipapo tichaisa ringi inenge iripo yokuti mugotetekere kuti zvakatekaira sei. Wamunangarwa nyasi wanga wariko kumapostori kwaMugodhi nyasi. Wagototi ini ndauya kuonamatiwa ende ndafara kuti ndanamatiwa nomutungamiri wecheche iyo kwaMugodhi kumadziwa. Idi unobva waita kuona kuti wari kuita kutsvaka kuti woita sei chaizvo. Asi ticharamba tichiringa zvedu kuti zvichava pachere kuhwina kana kuti zvinenge zvakaita kunyangara. Apawo wanoringa nozvosarudzo wariwo pachedu wagotoreketa wakatoti izvezvi zvawanhadzira dandemutandero ramanja waringira manji kuti wachione kuti riri kuseenza zvisvinu chere wakundori kwenenzvera kuti zviite zvisvinu. Kwai ipapapa wanhu wese wanofanira kuti wakone kugoriseenzesa. Wari kuita soma agent. Rekai tigomira tichiona kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Zvakaitiwa nowanhu wanombiri muSouth Africa zvokuuya kuZimbabwe kuti wauye kuoreketa utoti kwai hurumende yamunangarwa iri kuita tusvinu pokare nokuti Zimbabwe yakaita kunaka zvaita kushorwa nopasi rese. Ipapa wagoburika wamwe wavo wakuzama manji kurerutsa nokunhadzirisa kwai ndanga ndisingaziye ba kutoti ndiri kuenda koita sei. Imi wanhu wabva wandowanyepa kuti mazviwaridzira magadzira mubhedha wenyuka rarai pauri. Ndo zvamakaita muchita. Mariyo yainaka muchidya asi izvezvi makuda kunyepera kunge musiri kuziva zvamaiita. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei. Asi wazhinji wagotoreketa kutoti muri kuzvionera megani. Ukatoona baba kumba kudedza wana wepa next door kuti kwai goyai munyepe wapwere wangu kuti nyika pamba pedu pakanaka, maziva kuti paita kunyangara ipapo pari pechizvinu. Kune mumwe weZANU-PF anonzi Jaravaza abatiwa pavhidhiyo aburika ari kureketa kutonyepa wanhu kuti kwai munhu ukandovhotera bato risiriro, bato reCCC, tinobva tandokuziva kuti ndiwo wavhotera bato. Imi wachibva watonyepera kuti manhamba aripo, manhamba atinotarisa zvichibva zvaita sei tibva taziva kuti ndiwo wavhotera. Paribe munhu anonyepa anoziva kuti mbane avhotera bato ripi nokuti mapepa okuvhoterayo aribe kunyoriwa kuti iri njani. Unotopuwa bepa zvapera zvakadando. Paribe anozobvumiwa kuti azive kuti ranga razovhotiwa sei kana kuti zvaita sei. Wanhu dai waita kufunda idi. Kunyepewa kuku kusvinu bam. Nyasi tahwadziwa. Kwai wanhu 13 wobato reZANU-PF wakanga wasungiwa nonyaya yokunzi kwai tinashe chitsunge uya hoCCC yakagwarashiwa kuGrenville. Ipapapa kwai wagopuwa bhero. Nyasi namutongi wokudare duku Dennis Mangosi. Zvaita kuvhundutsa kutoti kohokonai mutongi wodare duku agopuwa sei kuti atonge nyaya yokupondiwa kwewanhu. Nyaya dzokupondiwa kwewanhu tinoziva dzichibva dzaenda kudare guru munyika chaiko. Rekai tione kuti zvichapera muchechere izvozvo.
wazhinji wagotoreketa padandemtandepo kuti iye tinashe chitsungeyu anga agohwisane nevanhu vache vakamupondawa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Wamwe wakazoda kuzvizama izvozvi newatongi chaiwo wakange wakutenderera njere. Rekai tione kuti zvinopera sei. Zuva ramangwana mutungamiri webato roCCC Nelson Chamisa ariko kuMasvingo kunhandare yomamutse. Rekai tione ipapa kuti vanenge vachiita seiko, asi wazhinji wagotoreketa kutoti aiwa waringira manji kuti zvinhu zviite kutekaira zvisvinhu ikweyo, wanoronga zvomarariyo ikweyo, wagototi aiwa tamirira manje kuti mutungamiri wedu asvike kunyikayo zviite zvakanaka. Change chikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Akabva kuisiwa makuno yano kutungamira dare rowana mambo machana kumalo, kwaye agotoreketai kutoti arikuda kuti ana mambo asiyane nezvokupinda mumatongero enyika, watonge nyika dzawo zvinhu zvakanaka, zviribe kuti uyu ngokubato ripi uyu ngobato ripi. Hena wakazvikona izvozvi nokutoti ana charumbira ndozvavanga wakatigarira kutoti waite zvomatongero enyika izvozvi. Charamba takaringa hedu kuti zvinopera sei izvozvo. Hurumende yagotoreketa iyo kutoti ipapa inenge iri kuvhiringika chaiko pakutekaedza kwemari, kwai ipapa mari yavanga wakaringira kuti ichashota iri yakatoingidzira. Ipapa kwai wakakwanisa kuboya zvinhu zvomari, wakatengesa zvinhu zvomatiririoni 22 trillion dollars pachirungu, asi kwai mari yavari kuseenzesa ipapa yakutoita 25 matiririoni emari yomunyika, 25 trillion, kureketa kuti pari kusara matiririoni 3 chaiwo. Pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Wamwe wari kuchikoro chofundo yepamusoro chokuSouth Africa choUniversity of Johannesburg wagotoreketayo kutoti gwaro ravari kuburitsa rokureketa pachena kutoti kwaikumisiwa kwemapepa OZP nohurumende kwakaita kunyangara, kunorusarura pokare kunoita kuzvidza vanhu. Rekai tione kuti hurumendewo wachagodini nazvo. Tichiringadzo mutambo, nyasi Chibuku Super Cup yatambiwa, ngezi Platinum ikaja chikwata choTriangle notuviri kukabodzi, Dynamos Dimbare yagogoedza kabodzi, Simba ikashaya kabodzi. Chicken Inn yagoedzawo kabodzi, Green Foil ikabva yaita kushaya chibodzi. Manika Diamonds yagojiwa no Black Rhinos kumapena nochushanu kutanhatu. FC Platinum yagoja kuita kukwapaidza kuzvuzvurudza nokugoedza magobhora 4, yadha ikasaya kana matandanyadzi. Mangwana Bulawayo Chiefs inenge yakaringana usuno Highlanders Boso. Makepekepe yafara ijero ZANU-PF kwai inenge yakaringana noHwange, tichiti wakomana wamarasha ngawaite zvomarasha chaizvo. Herenthouse inenge iripo yakaringana noZPC Kariba, enokuti mbana achajiwa ipapo. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa, chikwata choEFF chomatongero enyika chiri kureketa icho kutoti ipapapa tikuwadziwa nozvakaburika kudare reparamende kuti ibusiwe mukwebane, anofanira kubisiwa pachigaro. Saka tichafanira kuti tiende kumatarodzi mhosva chaiko kana tikaona wakareka kuchinja zvavari kuda kumudzingazvo. Kaitione kuti zvinopera sei. Apawo kuDurban kwatoita ndiko kunogwarashiwa vanhu zvakanyanyitsa. Ipapapa kwai kuna vamwe vanhu pokare wanopfuura 5 wapfa kugwarashiwa nopfuti. Hei wakomana, kuita kunge tiri kuAmerica kunondoramba zvinonzi nyasi mangwana, kudoka mangwana, kumukira kudini, zvese wanenge wari kundogwarashana basi nopfuti. Heno mabiya angu kuti zvichapera sere izvozvi. KuNigeria kwai kunoumba inonamatira machawa yabva yapunzika kukapfa vanosvika 9 kunyika kunzvimbo yoZaria. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei, asi tiri kuti mweya wapfa dai yazorora murugare. KuNiger wakuita kusaya zvokuziya kuti woita sei manje ipapapa. Nyika dzakavatenderedza dzese dzaita kupfika
mazambuko yadzo ipapapa apa chokuti waboye chokudya nozvimwe zvokuseenzesa kana magetsi chaiwo wari kuyasaya varume hwendo huno heno kuti zviri kupera sei. Apa ndipo unotoona kutoti taakuda kutoitiwa heno hondo pokare tsvinu ana Russia wakutotiwo aiwa ngazvireke kuzvirambe zvakadando wakomana unobva waita kuona kuti njodo yedu inoperaba, asi tiri kuramba tichifira kuti kuite kudekara kunyika yonizve. Chikwata acho asinari tikaringa zvobhora paindo chikwata chikuru chatanda kutamba mutambo chikahwina notuiri kukabodzi. Tikuramba chiti makorokoto rekai tigoona isu patichatamba chedu cheManchester United kuti chinenge chiitawo sei hwendo huno. Tiri ipapo mabuja rekai tigumire pano musakanga mwe mangwana tiri kupai interview waMapango Mapengo. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Sondo lino aiwa tapeta zvirauro.